Anogara akarinda kuti asazowanikwa akashama. Ama kune kunonzi kushama pamweya. Zvivi ndo zvinotibvisa nhumbi dzepamweya. Kana nchiti nhumbi dzepamweya ndinoreva kururama. Bhaibheri robva rati kuna Hebrews chapter 12 verse 14, pasina kururama hakuna achaona Mwari. You can be healed and go to hell. You can be delivered and go to hell. But with holiness you cannot miss heaven. Vachatsvaka pokuwanda mumakomo nemumapako zuva iroro. Kana mauya kuzotora venyu vachamanya-manya vachitsvaka pokuwanda zuva iroro. Kana mauya kuzotora venyu vazhinji vachamanya kutsvaka pokuwanda. Ishe moyo wangu wakashiba, ndisuke ine ropa renyu kuti ndisasare. Mukana akatipa vazhinji kutadza nebune haya chichingayimuke chichitendeuka iwe kuti usasare. Suka moyo wako tendeuka iwewe kuti usasare. Rega kubata zvivi, tendeuka nguva iripo. Acha bvuta vatsvene vake. Gadzirirei amai, gadzirirei mukoma, akati ndouise baba. Baba inini kani, ndinachema inini, musandisiye. Mama inini, inini kani, inini kani. Tichenese nguva iripo ndinotendeuka baba. Havatauri shoko rekudzoka kwake. Vanoti uchagarika, vanokupa mota, havakupi upenyu usingaperi. Upenyu usingaperi, unouya nekutendeuka. Upenyu usingaperi, unouya nekutya zvivi. Tiudzei nzira, Jesu ndiye nzira, tendeukira kwaari. Iye anotaura musoko rake, ndini nzira neupenyu.
nokuda soko remari gadzirira kutorwa iwe auye kuzotora tendeuka iwe kwete kutsvaka chiprofita chemari tendeuka hama iwe auye kuzotora siyana nekutsvaka zvedumbu tsvaka zvinoponesa iwe tendeuka nhasi iwe auye kuzotora gadzirirai gadzirirai kururama kutya zvivi tendeuka nhasi iwe auye kuzotora chiprofita chikuru chinoti tendeuka chinoti tendeuka chinotisiya zviviwe baba inini kani inini kani musandisiye auye kuzotora inini kani inini kani musandisiye auye ndakumbira mama ndikadzirisai ndizosare musandisiye auye kuzotora andidi kuoma moyo andidi kuoma moyo ndinode kutendeuka nhasi auye kuzotora baba ndinotendeuka nhasi ndiregererei ndiregererei auye kuzotora ndinoda kuenda nemi panyika hapana chedu tiri vapfuri makataura tiri vapfuri hatina musha panyika hatina musha panyika